Kapfupi anoti Mainga ipfambi mushure mekunge vabuda nechisimba usiku kuma 1 am nevana vavo vana. Kapfupi anobata zvakare mameseji amainga vachitaura nechikomba chavo. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Freddy Kapfupi Manjalima aburitsa pachena ma-allegations anopisa pamusoro pemudzimai wake uyo waakaparadzana naye Precious Mainga Cabrito, achiti Mainga vakamuchita uye vainge vakaseva namba yechikomba chavo kuti Yeukai, zita rechikadzi, asi icho chikomba chichinzi Tonderai. Kapfupi akabata mamwe mameseji mufoni maMainga. Imwe meseji yaiti bharanzi richakarara ndaakubuda, zvichireva kuti Kapfupi akavata. Kapfupi anoti Mainga vaibuda usiku hwega hwega kuma 1 am kuti vasangane nemurume uyu. Vakazongobuda nevana vavo vana, havana kuzodzoka. Kapfupi nyeredzi yesungura, mugari wekuEpworth uyo anozivikanwa nemafirimu ake anosetsa, akati Mainga ipfambi muhurukuro yaakaita neveH Metro, achiti Mainga vakatobatira pamuviri pechikomba ichi ivo vachiri married uye chiri kutovimbisa kuvaroora kana ivo vachinge vagura muchato naKapfupi. Nyaya iyi yapararira paindaneti, vateveri vachishamisika nezviri kuitika pakati pepower couple iyi. Amainga havasati vapindura, asi mishumo yapfuura yakaratidza kuti vari kunyengedza mativi ose. She is cheating on both sides, kusanganisira makohwa ekare egore ra2020. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.